Makorokoto kuna Yaya Good Vibes, she's off the market, arorwa guys. Vanhu vari kubvunza kuti kumuchinda uyo ndiani? Ndi Allen Skitsi here. Aiwa guys, Allen Skitsi anga achingofudza zvake asi muridzi wemunhu ndiye yuyu muchinda. Anonzi Walter Ringers, based in China. Anoita zvesoka nematimu evechidiki achivakurudzira vazhinji vari kuti ko Eddie Branson ka kwakazoitwa sei. Aiwa guys, hapana zvaiitika. Blazava ndo vatopinda tachishamsika zvakare kuti seko musikana anga asiri kubuda kwa Ola Mazvano recently akaposta mapictures ari kuChina kutanga kwa April zvichiratidza kuti vanga vafambira kanyaya dzacho vachigadzirisa kuti zuva ravo rakanaka richafambiswa sei. Hatipere ari kunzi ko iwewe wakambotaura ukati munhu acharoora Yaya ndichamupa $10,000 ndo nguva yacho ka iyi. It's your time to shine mukomana, swedera pedo usvitsewo Yaya mari yake. Vamwe zvakare vari kutaura kuti mukomana awe chikuru ane 42 years hazvina basa kana munhu achinga wana rudo rwake pamunhu ane 40 zvinoorega soulmate yako ichienda nekuti hanzi ndewe chikuru. Mukomana ari sweet ari fresh, muri kungozvionerawo kuti he is not old, he was just born early chete. Aiwa guys, muchato wafamba zvakanaka. Manetizens ari kufara, vamwewo as usual munongotizivawo vari kuti ndofunga mazvionera mega kuti vaya vamunoti vapedza nyika ndo vatinoda isi varume on behalf of all men. Aiwa tiri kufara. Vamwe vakati congratulations Yaya Good Vibes, Allen wangu mai. Wotozongoona kuti aiwa inenge ichingori heti munhu anenge achiti munhu akapedza nyika akamuonera kupiko. Imikane rikaiti zviisire zvedu tuma video tukumuchato.